kwake fruit salad naga. Eh, system. Kune nambare kunyowa. Eh, nambare ya. Taripa moja zvakare. Ruzo kuti you are one of the top 10 selling artists. Izvezvi. Kubva ku company yako. Yeah. Ungandaure kuti eh dziri kufamba sei kunyadze dokutengesa mhanzi. Nyadze kutengesa mhanzi ngoti vanhu vakufarira mhanzi vakunzwisisa. Kuda vakunzwisisa. Iwo nenyoro dzega dzega. Nyoro moto. Yes, tanzwa kunzi kune gig riko kukwekwe uko. Ungamboti eh ichana chizokuti ndiana nenga tamba ikoko sei maronga gig rakadaro. Ini musi wemugovera musi pa 7.